ndoda kutobvisa mata. Yes, man. Ndoda kubvisa mata chiuno changu chavhunika. Yes, man. Gumbo rangu iri rawirwa nebhara. Ndinobvisa mata. Chagoni kana kusimuka. Imarwa zvino. Oh. Saka bathroom yedu guys. Zuva rose. Kupisa kwezuva riya rose. Saka paticharamba chiita zvimavhu zvakadai so. Pasobuda. Saka takuda kupa level la kutora kuti mvura kana munhu akageza iyerere chibuda kuzvidai. Gogo vavata. Gogo vavata guys. Saka ndakumbonogadzira hangu ndega chiuyu. Ndakunogadzira chekuti ndikira. Saka ndodhiga nei nhai budzi. Chi? Piki? Ndipei ndizame kuita. But gogo manje vavata vasina sondiradza vangoti apa. Singi panapa. Batu dapat kombaro four. Rimwe pakati apo, rimwe desa pakati apo. Tari masaga edu amire straight. Saka taisire four, taisire apa pa. Pakanaka, rimwe tari chisana chipanapo. Rimwe rina ne apa. Saka redo ngozorowa chibata apo. Oh. Ndati. Ha. Chama ndotona 3 kg kana. Rojarira. Yaswa pakujarira. Yaswa pakunakidza. Pakunakidzwa nezvo. Sadero chama. Piwa. Maza kuti akazomba gozha gozha. Shit. It's got dombo rikandi kokodira ganda rose. Serious? Sorry. Roma. Roma. Ndoda ndimutesa sauti kana kuti watu anomvura nodziya nemunyu. Ende gumbo napo baiwa futi kati. All right. Okay. Kanjurovira. Come on. Rangu riri kubuda chete. Hairi nderangu. Rikitera. Hazitomboda. Baba ngachifunga nemajokisi kacho ati totoita izvozvo. Kuchipisa kudai. Isa ngotozvinzirawo simbe but atozona kuti Maizvona simbe? Saka motonditengera dzingi. Obvious. Yakonzirawo simbe. Chero tingatozoti chaisa paya tikatari nyara machera kuzorora. Sara Guys, matotionesa idea yeibo. Aiwa bathroom. Sigi. Radzika kudai. Radzika. Tazama vafundziri richadzika kudai ni. Ndikatuka ndisukuzvokubasira. Pane nyaya. Ndirangu. Radzika kudarika rangu nai. Ndirakoranga nemapu. Sari kanimbori wedzere rangu. Ndinzane renyu boza duta zvinhu zvinowa. Zvinowa? Atazuta zvinhu zvakasimba.
Ah, ese rega to madzikisa mata gomba renyirere. Dauti simbiso. Sure. Dori zvitofamba. Ndopedza ndega. Chaiko. Signature yangu so. Amone chero ngombe dzekuno. Kani mamunyu. Ngombe dzekuno kudzakakora chaizvo. Zinomwa mvura nemunyu. Sari ngori zibeuti nengoni munyu chete. Beauty nemunyu. Testa munyu wacho nditi. Beauty nemunyu. Ari momunzi wacho unovavira. Unawo zviwa ini. Hamuna zviwa, saka masaka nepasipo. Harisi rese. Harisi rese. Kuna rimwe kana muchabara chako ringa chovava. Ngofana naye. Nere kopi. Rakafana nere kopi. Usuzwa munyu wani. Pane dzimwe nzvimbo kuda zvinenderana nenzvimbo. Ngozi mvura yekunoku hamusati mamboimwa. Inenge tova sauti. Zveshiwa. Mvura yekunoku tova sauti. Ndimbotaga ngotanga nechero. Chero. Ndinofana kuvhurira kugasa uko. Chinhu chedu chiri kubuda chi. Ndinanya kutsvaka ni. Ramira saka so mesa mavu tozoti time totsindira ro simba manje. Torai wawana basa. Moisa futi mukati momo. Sodone wakati chigesa paya. Shaita. Ombada. Teni moita zvamombeta papa. Pane nyaya. Gogi. Tapedza Gogis bathroom yamira. Api? Matani ariko. Matana. Mabere waya yakadambuka. Pana mama akadambuka. Akatodambuka iwaya. Ose. Saka toba cheka to. Apa zvicheka era. Kapi? Apa. Chacha kono zvokushanda zvenda unongozi nambozi. Aizara era. Saka chaenda bva kurye? Saka muno utaneko wedu we. Nezvuva chayo. No mamboti madini. Ari matuiza sevuri kuno. Uchapisa nasa kutopisa. Namo and Shema's bathroom. Yay! Uya namo uya. Uya kuno namo. Can you see us? Namo Amna. Imodi. Our bathroom is finally showing, you know, some development. Gogi, are you okay? Tindo. Oh,
Mori munhu unomuona ari kupi? Akuona Aripi? Ari munhu anenge ari kusereko? kuona wakagara. Basi. Aripo kwa munhu ogeza tinobva apo. Asa tinambotesta kutoona kuti kana munhu ari koko kwachigeza aonekwe here ari koko. Yaribosera kadai. Ndiya akumboona. Aonekwe. Bora kufarwa. Don't bother it. Oh, no, ma. Where goes it go? Ana? Churu changu chakurwadza. Ndakwenda kuri ndaenda kusvika kudonye. Bora. Nama. Ndaneteni. Churu changu chakurwadza. Apa bhara rambondidonhera ka. Oi. Chadi. Churu changu chadi apa bhara radonhera pabhungu pangu. Sorry. Surima. Saka dogadzira kuti level yematombo edu. Ruva iri tabvisa here apa tibuya zvina basa ketoda apa chete apa. Ndotangira apa pa. Ona soja. Kudonhera. Mesmo. Gogo. E parece guru rasnga goni. Cabeceira. Adi. Zvifamba. But ese achangopinda kutati. Tapa kanaka pelevu. What? Zame wabudisa vose neshoka rimusoro wanje. Zvikubuda zve? Hapana tsikika apa. Hapatsikike here akasenda? Tsikika. Vambotesta tione. Hausi kubuda. Kadi. Panogezeka here. Saka sauta zvima uyu chete. Hamuchioni. Think fast. Hamuchioni izvo. Zvovhara. What's about? Bathroom is coming through. What's about? Namauzo. Right. Saba kuisa zvihubwe
wekuti vhuiri risazosimuka mudenga kana vachigeza wakaita seyekera unonzi uzhi tonge zviriva sendi zotofunge zvipiti nge zvichi kanaka sebazi ndanyaona kazi chiri chakanaka wona panhu panachikuza ndikuona uya akagara pasi achikwesha ave achionekwa apa saka padoga chivarwa cheche icho chisaka chasara ndipana achireva hauchioni manje ezvi bathroom yedu is done tagadzira granite side bathroom bathauto shabudazvi shabuda paredu iro after a long day apa musana uchadi musana uti pyu musana wanyara tagadzira bathroom for gogo vazoendepi tapedza chiemone final product imikana mbuya yangu muri mati mbokuonei hamutomboone kuti murimo muchenjera kuroveramo munengera semusimo ove saka ichangomirira pavanogeza zvimuchioni munoroverera masimbi azokasiya apa unosvika wototora wopfeka itora izvizvi izvi iwaya kuda kusereka ke ikone sebini kubore sanga kudu kudu asi mashanda nokupisa kweziva kuya serva mbudisa pakana basa kure vaningi patizire danda apa kwati nedanda apa patizire danda atimaonera ora pen chambogesa hai wavo amuna buda gugu amuna pedzere tigezevo ndoda kutobvisa matsva ndoda kubvisa matsva chiuno changu chavhunika gumbo rangu iri rawirwa nebhara ndini ndobvisa matsva chagoni kana kusimukei